toda kutendai technical team nebasa guru ramuri kuita zvinove nyore kuti basa raMwari rifambe zvikuru kana vanhu vaMwari vakawanda seizvi zvekutaurisa zvikave zvakanaka sezvatiri kuona zviri panapa. Mwari anokomborera basa rake, Mwari akukomborerei. Tinoti kudini kone technical team iri pano zvechokwadi vana kukomborerei. Yes. Fire toda kutendai nekubatikana kwamuri kuita kuti paushumiri hwenziyo apo tinogadzirira kudzoka kwaJesu kwechipiri. Ndiri kunamatira rimwe zuva kwaya pamwe chete nemamwe makwaya pamunenge makapfeka sezvamakaita muchinzi mazuva ano kwaya yakainda kueffort chirova masecond song muchiinda mudzimba kunowitnessa muchiinda mudzimba kunoita mabasa emusa muchivakoka kuti manheru tiri kusangana patende. Musi uchasvika makwaya edu ipapo denga rinenge ronhowira. I'm challenging you semakwaya edai pamusoro pezvamuri kuita. Munondivimbisa here kwaya yepazimbiri tione kana muchindivimbisa. Mwari akukomborerei, Mwari akukomborerei. Toda kutenda nezvakaitika nezuro ndanzwa pasta vachirondedzera ikanzwa elder vachinamata. Ngatizviitirei amen. Amen. Even musangano wedu usati wapera, nokuti Mwari anoramba achitaura nesu musangano pauri kuenda mberi. Ukanzwa Mwari achitiko iri jira ngarisadzokera, unongoritora woriudza kuno idzi nhumba hadzichadzokeri. Ingoteerera zvikurehwa naMwari Mweya Mutsvene. Mwari atikomborere, Mwari akuitirei zvakanaka. Nhasi kana tapedza kuita chidzidzo ichi, ndine rukoko runokosha, zvisingarevi kuti mamwe ose atakaita haakoshi, anokosha. Pane special group nhasi yandinokumbira kuti patinopedza maridzo inoi vazviratidze pamberi paMwari nepamberi pevanhu kuti ini Jesu ndafunga kufamba naye. Ivavo ndichazovakumbira patinopedza kuti vachauya kuno kumberi. Toda kuva ne-special prayer navo. Ndo grupu yekutanga. Grupu yechipiri, kune vanhu muupenyu hwedu, muupenyu hwavo vari kutiko ini situation yangu yasvika svika panoguma road yangu. And I'm very careful pane zvandiri kutaura. Usati situation yako yasvika panoguma road isati namata kuti even patinoita rukoko usauya nesituation isati yasvika panogumira nzira. Anoti pastor yangu situation yasvika panoguma nzira. Nyangu akava munhu one iye ndichamuda kuti auye kuno kumberi. Toda kuti ipapo pasisina nzira Mwari avhure nzira. Saka kana aripo
varipo vakadaro tichavakumbira kuti vauye kuno. Umwe ari kutiko ini ndasvika pandabvuma kuti handifi ndakabata mwana mumaoko angu. Asvika ipapa nokuda kuno toda kukumbira Mwari nhasi. Taikumbira nezuro, toda kukumbira Mwari futi. Kumunhu ane situation yakadaro. Saka Mwari atikomborere pachaita izvo zvokutendai vari kutungamirira chirongwa chemusangano muri kurwisa kuchengeta nguva ende zviri kufamba zvakanaka. Toda kutarisa chidzidzo mangwanana ano chinotsigira chinogona kutibatsira kuti tingaenda kwese naJesu sei. Soro wedu weshoko unotiko when the Holy Spirit takes over. Kana Mweya Mutsvene akange ava kudhaiva. Why do we need the Holy Spirit? Zvakataurwa chapter 14 verse number 14 na verse 15. Ngeniko tichida Mweya Mutsvene. Zvakataurwa 14 verse 14 and 15. Verse 14. Yes. Ipapo ndakatarira. Ini munorwa verse 15. Haimangusimuka. Verse 15. Verse 14. Yes. Ipapo ndakatarira. Ndikaona gore jena. Nomunhu akaita somwanakomana womunhu. Agere pamusoro paro. Ane korona yendarama pamusoro wake. Naparuoko rwake ane jeko rinopinza. Verse number 15. Zvino mumwe mutumwa akabuda mutemberi akadanidzira nenzwi guru kuna iye akanga agere pamusoro pegore achiti, tumai jeko renyu mucheke, nokuti nguva yekucheka yasvika, nokuti kucheka kwenyika kwaibva. Ngeniko tichida Mweya Mutsvene. Tatarisana nekukohwa kuviri, two great harvests dzatakatarisa nadzo. Tiri kuona kukohwewa kwembeu dzakanaka. Pana zvakazarurwa chapter 14 paverse 14 kuenda ku16. Pana verse 17 kuenda kuverse ya 20. Verenga mukomana. Verse ya 17 kuenda kuverse ya 20. Taona pekutanga the grain harvest. Kandai jeko renyu rinopinza. Mucheke nokuti nguva yasvika yekuti mucheke, nokuti kucheka kwenyika kwaibva. That's verse number 15. Verse number 17. Verse 17. Yes. Nomwe mutumwa wakabuda mutemberi iri kudenga. Tiri kuona pabuda mutumwa wokutanga ari kusuperintenda the first harvest. Pabuda umwe wechipiri zvekare mutemberi. Verenga. Naiye vane jeko rinopinza. Tiri kuona majeko mangani sangano raMwari. Tiri kuona jeko rekutanga pakucheka kwekutanga. Tiri kuona jeko rechipiri pakucheka kwechipiri. Verenga munhu waMwari. Nomwe mutumwa akanga ane simba pamusoro pemoto akabuda paaritari akadanidzira nenzwi guru kuna iye wakanga ane jeko rinopinza achiti, tumai jeko renyu rinopinza, mucheke mafumbo omuzambiringa wenyika, nokuti mazambiringa awo aibva. Ipapo mutumwa akakatira jeko rake panyika, akacheka muzambiringa wenyika, akazvikandira muchisviniro chikuru chokutsamwa kwaMwari. Chisviniro chikatsikwa kunze kweguta, ropa rikabuda muchisviniro rikasvika pamatoma amabhiza, rikaenda mastadhi ane churu china 600. Hama dzangu dzinodikama, tiri kuona kucheka kukuru kuviri. Kumwe kucheka igohwo renyika,
yaibva vanochekwa pakucheka kwekutanga vari kuiswa mudura voponeswa. Vanochekwa pakuchekwa kwechipiri ivavo havasi kuiswa mudura, but vari kuiswa muchisviniro chamazambiringa. Ndozvitaura bhaibheri. But vaiswa muchisviniro chamazambiringa. Hapasi kugadzikwa waini yechirayiro. Kwai chakadzikwa chisviniro ichi. Chadzikwa, bhaibheri riri kuti makabuda ropa muchisviniro ichi. Hamuna kubuda muti wamazambiringa, makabuda ropa. Ari kutarisa John achinyora, anotiye ropa rakayerera richibuda muchisviniro ichi kukatanga kuva gwizi. Ndozvaari kutaura John kana ari kuona. Akaramba akatarisa John anotiye ndakaona ropa iyi in terms of kuwanda kwaro. Kwai ndakaona richisvika pamatomu amabhiza. Ndozvaari kutaura. Kana mukaverenga muchinja mberi, panobva patsanangurwa urefu hwegwizi gweropa. Mabhiza akanga achifambamo kwai aisvikirwa pamatomu emabhiza. Kureva kuti ropa racho rakanga richisvika pachifuva chamabhiza. Kana kuri kutiko ropa iri raimbosvika pachifuva chamabhiza riri muswimming pool taisarohwa nehana. Vataenda unoverenga uone mafelons urefu huri kutsanangurwa hwegwizi gweropa hwakakonzerwa nekukohwewa kweure akanga aine sikera wechipiri akakanda mazambiringa muchisviniro chamazambiringa. Kana uchikalkuleta urefu hwerwizi rweropa hwakanga hwakareba 1,300 miles. Gwizi gweropa. Vanokomenta kana vachitaura pamusoro pegwizi gweropa vari kutaura pamusoro the completeness of the destruction of God to the rejectors of the salvation that comes through the death of Christ on the cross. Vanoti kuparadzwa kwavanhu pakukohwa kwechipiri neuyo akabata sikera ari kukanda mazambiringa awa muchisviniro chamazambiringa. Anoti zvinoreva vanhu vanoti pakudzoka kwaJesu kwechipiri gurupu yakakura yavanhu inowanikwa isina kutenda kuna Jesu, isina chisimbiso chaMwari pahuma dzavo, vasingachengeti mitemo yaMwari nerudaviro rwake, vasingachengeti sabata. Boka iroro rose ndo riri kuonekwa richikohwewa pakukohwa kwechipiri. The destruction is going to be complete as reflected neurefu hwerwizi rweropa as a result of kuparadzwa kwevanhu ivavavo. Vanhu vaMwari, vhangeri raMwari rinosiya radhivhaidha vanhu vainda mumapoka maviri. Rimwe boka ndo rinonamata Mwari under great opposition and pressure. Boka iroro rinenge richichengeta sabata. Rimwe boka nderiya ratakati rinotevera chikara kwose kwatinoinda vanenge vachichengeta a false Sabbath, the mark of the beast. Now is the time to proclaim a message, the three angels' message. Ndoyo kainogona kugadzirira vanhu to make a shift kuti vanhu vabve kumasangano anochengeta Sunday as a day of worship, vachipinda mukati mesangano raMwari rinochengeta mitemo 10 nesabata raMwari. There is only one message inoita izvozvo izvi. It's the preaching of the three angels' message. Kuparidzwa kweshoko rengirozi nhatu, ngirozi yekutanga 14 verse number 6 na 7,
ichai Mwari mumurumbize iye nokuti nguva yake yokutonga yasvika. It is a message inotaura pamusoro pejudgment yakatanga muna 22 October 1844. That judgment has been on savana makore over 150 rutongo igogo kuchiitika. But very soon that judgment is going to come to an end. Kanopera rutongo igogo musa unovhagwa hakuna anogona kutenderweka na musa uchinge wavhagwa. Saka Mwari ari kudaidza varume navakadzi pacamp meeting ino who are going to be true propagators of the three end of message. Hatichina nguva vakomana yema messages eprosperity. Hatichina nguva yacho because the world is languishing yapeto nekuparata. Saka we need to be faithful to the three end of messages. Message number 2. Fallen is Babylon. See verse number 8. Babylon in our. What is the solution to Babylon? Because the first angel ilikuti nguva yokutonga kwa Mwari yasika. In that message there is also a solution. Yekuti vanhu vave ready vagone kubuda pakutonga kuri on. What is the answer? Worship him. Akasika denga nepasi. To summarize that statement, zvinoreva kuti iko namata iye akasika denga nenyika namazuva matanhatu zuva rechinomwe akazorora. So zvinongoita kuti munhu abudirire pajudgment iri on kuchengeta zuva resabata. Saturday, the 7th day of the week, ndoyoga nzira vanhu yavachatukunyuka nayo vakabuda vasina mhosva pajudgment iri on. Second message, fallen is Babylon. Ndozvotaurwa naMwari. Babylon lawa zvinoreveiko Babylon? Kana ukaenda mutsambara zvakazarurwa tinoratidzwa pachapter 17 mystical Babylon, confusion, mubatanidzwa wechinamato chose, whole Christendom vose vachitoona matamari vachishandisa bhaibheri rakafanana but believe in different things. Climax yacho vanochengeta sandi vose irrespective of their differences nepavanonamatira nenhumbi dzavanopfeka. Zvinoratidza kuti iko they are common, they are one kuchengeta a false Sabbath. But Mwari kanati that system of worship yawa. What is the solution? Chapter 18 verse number 4. Come out of her, my people. Budai mariri wanwangu. Which means muma churches are in Babylon. There is no answer. There is no solution. There is no salvation. There is no security. There is no safety. God says, come out of her, my people. But the critical question is, ndiana chainda ne message yavachanzwa vakabuda. This is why the primacy of the Holy Spirit is fundamental. Hatigoni kudaidza vanhu vakaberekerwa mumakereke avo nemumasystems avo ekunamata. By the way, vamwe vacho ndo mafounders emakereke acho, ndo pane chingwa chavo. How do you call them kubva pachingwa chavo vakatenda? Kandi unenge une power yakaita sei? Chii chiri kukuperekeza kuti shoko rako raunoparidza riperekedzwe kwete nesimba rePA system but nema-arrows esimba the Holy Spirit? Not the Holy Spirit only in the form of the first rain sekuwako yakaita paPentecost, but we need the power of the latter rain. Ellen White, bhuku rake Great Controversy, page 631, anotiko kupera kuchaita vhangeri ramasabata harisi kuzopera sekuvamba kwarakaita. Kwai kana basa iri rava kuperai, kwai richapera with a greater manifestation of power than that which happened the day of Pentecost. So we need the Holy Spirit in his double portion. Kwete mvura yekutanga chete, toka mvura yekutanga tikona mvura yechipiri.
Those akamshona Zakaria achiti pray for rain in the days of the latter rain. Those anotaura. So ibasa church na. Ibasa ma true campers na. About praying for their illnesses, they need to understand the seriousness of the hour. Praying for the Holy Spirit, the latter rain. Then God will make a difference. The ministry as we go anyway. We don't go anywhere with Jesus with nothing. We go with a message. The angel's message. Message number 3 is a warning. Yekulinga kuleke kubane munhu panyika. Anona matachikara nemufananidzo wacho kana kugamuchira munembo wechikara pauma yake kana paruoko rwake rwerudyi. And what is the solution? Chichaita kuti vanhu vasagamuchira munembo wechikara pauma yavo kana paruoko rwerudyi. Again, it's a keeping of the commandment of God and the Sabbath. That's the answer. Saka hatigoni kurevera nhema shamwari dzedu dzinopinda mune mamwe machechi tichiti kunamata kwakafanana Mwari ndimumwe, tichitiko inhungo dzakasiyana dziri kuenda padenga rimwe. We cannot cheat our brothers and sisters. Yamwe message yatinopaisa ichiita kuti tive misunderstood nevatakaberekwa navo for a time. But kana vazogamuchira shoko iri vachatitenda nokusingaperi. So munhu ane mota raibva pamunoda kumusvina anenge achikurumai maoko napose paangaruma kuti musamusvina. But pamunoramba makamugara madundundu kudzimara chishomwe chabuda pamunomuti kusene mamuka sei anoti nhasi ndambovata vakomana makashinga makandibatsira. That's the work of the pulpit. The unpopular message but which has hope. So we need the Holy Spirit to help us because my generations are in danger. Kune vamwe kuizibveropa kuchaerera, kune vamwe nhaka yekudenga ichava yavo. But chichaita kuti vanhu vachinje mapoka ishoko rengirozi nato. Saka ndiyonguye kuparidza shoko rengirozi nato. Saka basa remweya mutsvene revival and reformation prepares the church to do this great work of preparing people to be harvested by angels. Ellen White, on the Acts of the Apostles, for page 55, I was here. But near the close of Acts harvest, a special bestowal of spiritual grace is promised to prepare the church for the coming of the Son of Man. Why tell Pedro, nema kumoe pasi, ikaemea kuda kukowewa. Pachavapo, nekutiwa, kwenyasha zamwari zomweya, zakalimbiswa, kugadzira church. Kuya kwa Jesu Kristu kwechipiri. Joel chapter 2, verse number 28 and verse number 29. Joel chapter 2, verse 28 and 29. Verenga mdika. Chapter 2, verse 28 and verse 29. Ino sure kwa hizo zonitadura mweya wangu pamusoro penyama yose. Vanakomana venyu na vanasikana venyu vachaprofita. Vatana venyu vacharota hope. Namajaya enyu vachaona zviratidzo. Ndichadurirawo mweya wangu pamusoro pavaranda napamusoro pavashambiri namazuva iwayo. Ndimwana ari kutaurawo. Panapa tiri kuratidzwa God's great vision for the church. Muono mukuru waMwari nokuda kwesangano rake. Ndimai hama dzangu dzinodikama iri kutiratidza kutiko Jesu asati adzokake chipiri. Chimwe chichange chiri in great abundance. It is the Spirit of God. Mweya mutsvene achange akazara. Bhaibheri ndima yataverenga yatiko mweya mutsvene achaita zvokudururwa. Not in small quantities. Achaita zvokudururwa. It is like the rushing of the wind. Mhepo kana ichimhanya pane simba uye pane force. Saka mchiona miti ichibvuma kureretswa neviolent wind. Sezvinoita miti
namatsunami nemacyclone. The power of the Holy Spirit inenge ine simba kupfura simba remhepo. Tiri kuratidzwa the universality of the Spirit of God, kuzara kuchaita mweya waMwari pamusoro pevanotenda. Pane zvinhu zvitatu zvatiri kuona: kuuya kwemweya mutsvene pamusoro pevanhu vaMwari pakupedzisira kwenguva nyika isati yakohwewa. The coming of the Spirit is revolutionary. Nzira yaunganzwisisa the revolutionary nature of the Holy Spirit, funga pamusoro pe-revolution. Handirevi revolution yokutenderera inoreva hondo dzechimurenga. Muno muZimbabwe it was 13 years of a protracted battle. Muchirira futi musango makanga musina kumira zvakanaka. Hakuna waifunga kuti iko Ian Smith angasarenda, hakuna waizvifunga. But nemhaka yekuti akanga ari kuwedza ehoho against a revolution, he could not stand against it. So mweya mutsvene, hama dzangu dzinodikanwa, hakuna achagona kumira munzira yake asiri kurutivi rwake. Nyika ino isati yakohwewa, mweya mutsvene achashanda nevanotenda in a revolutionary way. Hazvina mhosva kuti Nelson Mandela akagara paRobben Island for over 27 years because akanga akagarira a revolution. Apartheid tumbled down. You can't stand before a revolution. Kune zvinhu zviviri kana uchiverenga history zvausingagoni kupikisana nazvo. Number one, haugoni kupikisana haugoni kupikisana revolution. Number one, haugoni kupikisana reformation. These are the two forces in this world you can never oppose. The power of the puppet. Nezvose zvaakanga inayo. When the reformation started, munguva dzana Martin Luther, a simple monk, achisupportwa nefriend yake Melanchthon, vakasiya the papacy ichibvunda. This is why Elder Mashamira, kana tiri kubata basa raMwari, our friendship must be very true. Melanchthon akamira na Martin Luther, even when he knew kuti izvi zvinouraisa, akamira naye. Many are traitors in the work of God. Saka ndisingabudiriri. Many are not true friends. They are just coming to get information, to inform your enemies. The Holy Spirit is going to be revolutionary in nature. It's going to break the rules. Bhaibheri ratiko mweya mutsvene kana achinge ava kudururwa anoenda pamusoro pavakadzi, anoenda pamusoro pevaranda. Ivo vaya vatoti mudzimba dzedu kana akaputsa glass in the course yekuita maduties ake, tinosubtracta mari yekutenga glass pamuhoro wake. When the Holy Spirit is poured out even upon musikana webasa, garden boy, mukomana anofudza mombe, iyeye watinodespisa kana akatsvaka mari, the Spirit of God which breaks all rules ichanaya pamusoro pake. Number 3, the Holy Spirit ichauya regardless of gender or social standing. Such is the importance of the Holy Spirit. Ndosaka Mwari aine grand vision pamusoro pesangano rake, pamusoro pevanakomana, pamusoro pevanasikana, pamusoro pavarume, pamusoro pavakadzi, pamusoro pavaranda. The Holy Spirit is going to fall upon vese vane hana tiri contract. Tirikuona nemhaka yedze revolutionary nature of the Holy Spirit nepfungwa yaMwari. Intimate communion with God. Pachava neukama neuchidzani unoshamisa pakati pevanhu naMwari. Ordinary people nemhaka yeuchidzani hwavo naMwari, nemhaka yokuva nesimba raMwari mweya mutsvene pamusoro pavo. Ordinary people, vanhu vakajairika, will do extraordinary ministry. Ndandinamata nomwe mangwanani ano angati ndirondedzera kuti ndakazva kwandiri nherera. As a result of that, Mwari akandipa ministry
yekuchinja state yevanhu vakaberekwa vasingazivi vabereki vavo nherera. So this woman is going out anga achitiye ndoda kutiko kana ndavaudza mumasenders ava ndivaintroduce kuna Jesu ari kuuya. What a ministry! Ordinary people doing extraordinary ministry nemhaka yekuvapo kwamarimo yamutsvene. Ndosaka Zakaria achitiko kumbirai mvura munguva yemvura. Ende Zakaria is specific ari kuti kumbirai kuna Jehovha mvura munguva yemvura yekupedzisira. Sangano raMwari, we need to know tavana makore takabhabhatiswa. The assumption is takagamuchira mvura yekutanga. The assumption also is we tanga tiri kukura mumvura yekutanga nemagraces emvura yekutanga. Tanga tiri kukura, tanga tiri kumachuwa. As a result taakufanira kunamatira kunaya kwemvura yekupedzisira. Kwaigana chinge chakumbira nokudaro Mwari achaita makore ane chiedza agokupai madonhwe emvura kuno umwe noumwe neuswa humwe nehumwe huri mukati memunda. Hatimoindai kumufananidzo wemvura idzi mbiri. Handei kuPalestine mvura yekutanga yakanga ichinaya munguva dzana October naNovember. Mvura iyoyo yainzi mvura yokutanga yakanga ichinyorovesa ivhu. Mbeu dzaidzagwa nemhaka yemvura yokutanga dzobva dzamera. Mvura iyi yakanga ichiramba ichinaya asiri matorrent isina kuwanda stere. Yakanga ichinaya zvekuita kuti mbeu dzikure kusvikira panguva yemvura yespring. Now the spring time yakanga ichiitika muna March naApril. Mvura yekutanga yemwedzi wekutanga iyo yanaya November, October. Now the first month of the Jewish year ndo painaya mvura yainzi mvura yekupedzisira. Mvura iyi yakanga ichiramba ichinaya kusvikira kudziya kwesama kwasvika pambeu dzavo zomachuwa ready for harvest. Ndo mvura mbiri dzatiri kuona dzatiri kupiwa sesymbolism yemvura yekupedzisira, kureva kuti iko asina kuwana mvura yekutanga haagoni kunayiwa nemvura yechipiri. Saka ive nechokwadi kuti mvura yekutanga yakakunaya. Kana isina kukunaya even pamusangano uno namatira kunayiwa nemvura yekutanga ugona matira kunayiwa nemvura yechipiri. Deuteronomy chapter 11 verse number 14. Then I will give you the rain of your land in its season. Kana makumbira Deuteronomy ari kutiko ipapo ndichakupai mvura dzenyu nenguva yadzo. The early rain and the later rain, mvura yokutanga nemvura yokupedzisira, kuitira iko that you may gather in your grain, your new wine and your oil. Asare mvura mbiri idzi ndedzindela iko kwai kuitira kuti mugogona kuunganidza mbeu dzenyu newaini yenyu itsva namafuta. Hama dzangu dzinodikama kufaridza kweshoko rendiro zinhatu kunobudirira chete, kunogoneka chete under the power of the Holy Spirit. Tisambodzinyengera hazvinei neeloquence, hazvinei nokuziva stereki, hazvinei nepfuma yatinayo, hazvinei nepatinogara. Kubudirira kwekuparidzwa kweshoko, kubudirira kwekuenda kwese naJesu kwakatsamira kuti simba rako rinobva pai. Rinofanira kubva kusimba raMwari mweya mutsvene. Saka kuuya kwaJesu kwechipiri pandima yandaverenga chapter 14 verse 14 na 15 kuri kuratidzwa in the picture of harvest symbolism. Namhaka yekuti tiri kuratidzwa senyaya yokukohwa. Saka tichidzokera kumvura yekutanga nemvura yekupedzisira ndidzo mvura dzinokonzeresa kuti pave negohwo. Saka vanhu vachakohwegwa kudenga zvine ukama nekunayiwa kwavo nemvura yekutanga nemvura yechipiri. Kushandira kwavo Mwari kune ukama nekunayiwa kwavo nemvura yekutanga nemvura yechipiri. Saka chinangwa chomusangano uno tichigadzirira kuenda kwese naJesu
tinofanira kuziva pazvinotangira. Zvinotangira pakugabwa namarimo yamutsvene. Teererai makwai, kana tikaimba takagabwa namarimo yamutsvene, tichingopedza kuimba tinoita rukoko vanhu vakabhabhatizwa, nokuti mashoko enziyo anenge ari kuperekedzwa musimba kunomhara muhana nomundangariro dzevateereri through the power of the Holy Spirit. How I pray, my brothers and sisters, that our campouts are filled by God the Holy Spirit. Rona matasei haka zangu tinodikama kuti patinoenda kuma-family life retreat to Victoria Falls tiinde musimba, kwete musimba remari asi musimba ramarimo yamutsvene. Patinoenda kumakempe youth, how I pray, my brothers and sisters, that our camps are characterized by the power of the Holy Spirit. How I pray, my brothers and sisters, that our campaigns are characterized not by sophisticated tents, not by powerful speaking systems, but anofanira kuva empowered nesimba ramarimo yamutsvene. That's my prayer. How I pray that even this camp meeting may be bathed in the power of the Holy Spirit. Kwete kuzara musimba ramakaravani kana kuti matende anoshamisa kana kuti zvekudya zvinoshamisa, zvese izvozvo zvine nzvimbo yazvo, but that is not the power for successful camp meeting. Vashavira Mwari ngatigwire vanhu. Ministry dzedu tive characterized nesimba, kwete simba renjere, but simba ramarimo yamutsvene. In the east, the former rain falls at the sowing time. It is necessary in order that the seed may germinate. Under the influence of the fertilizing showers, the tender shoot springs up. The latter rain, falling near the close of the season, ripens the grain and prepares it for the season. Ministry zedu kwese kwatinowanikwa tiri tiri kugadzira vanhu zvakadini kuti vave ready for the sequel. Nokuti very soon zvakazarugwa yatitaurira, ndakaona mutumwa akanga akagava gore akabata jeko rinopinza muruoko rwake. Ndikanzwa umwe mutumwa achidaidzira nenzwi guru kubva mutembere akati, kandai jeko renyu nokuti kuibva kwenyika kwakwana. How has your ministry prepared people for that season? Namata baba hai namatai chekelda namatai kuti ministry yenyu pachurch penyu makatarisa vachene mangwana noga woga emutwe sabata, muri kuona here vanhu who can make it to heaven and wamanaikani makavateerera pakota nipo paya paya ipo panapa nyange ukateerera uchinzwa vakomana vachidzidzisa zvidzidzo chero nehafu yavanoita vachidzidzisa vanhu. You even ask yourself, how can a rough teacher produce out of his class vanhu vataponeswa? Iye pachaka hapata agasikwa nenyasha dzamwari. Uye akabvunza mubvunzo anomushauta, uye akabvunza mubvunzo anomushauta. You even ask, how did he become a teacher for a camp meeting in the first place? You ask yourself. Vanhu vamwari chirisipo ndimwarimo yamutsvene. Pamakereke akakulonga yakatarisa eloquence, kubatanidza kwaunoita mavara nenharo dzaunadzo. Vakati uyu une nharo, chero pakanobvunzwa mubvunzo nevane nharo kucamp meeting, nharo dzake dziri pamusoro pevane nharo. Aiwa munhu wamwari, ndezvemweya yamutsvene izvikani. Munoziva tikazviona ndezvemweya yamutsvene tose tichatanga kuva hambo, tichatanga kuzvininipisa, nharo dzinopera, tichava hambo. When Mwari employs these operations of nature to represent the work of the Holy Spirit, as the dew and the rain are given first to cause the seed to germinate and then to ripen the harvest, so the Holy Spirit is given to carry forward from one stage to another the process of spiritual growth. Paimwe yamutsvene vadiwa ndiye anotitungamirira kuti iko tikure kudzimara tava vanhu vari mature. The ripening of the grain represents the completion of the work of God's grace in the soul by the
power of the Holy Spirit, the moral image of God is to be perfected in the character. Kwa chimiro cha Yesu chinofanira kuproducwa mukati meupenyu hwedu. We are to be wholly transformed into the likeness of Christ. Ndo saka John Yesu akataura kuvadzidzi kuti aiwa musainda musina kuwana mweya mutsvene nokuti upenyu hutsva hunowanikwa kumweya mutsvene. Don't be in a hurry. Tarisai ndotumira chipikigwa chababa vangu pamusoro penyu, asi garai muJerusaremu kusvikira mapfekedzwa simba rinobva kudenga. Luka 24:49. Hama dzangu dzinodikama, mungange muri kudzoka, mungange muri women's ministry, mungange muri kuyouth, wherever God has stationed us, tinogona kunge tiri mapastors, wherever we are, don't be in a hurry. Zvinhu zvamara zvichikupaparika vadikama, ngative nechokwadi kuti tapfekedzwa simba raMwari. Paul ari muArabia for 3 years, adanwa panzira yeDamascus, haana kumhanya papulpit, akaenda kuArabia akanogara mugwenga for 3 years kusvikira the unction of the Holy Spirit yagara pamusoro pake, and the revelation of Jesus Christ was upon him. Asati aita the first missionary movement. Sangano la Mwari, we are too much in a hurry. Ngatitore nguva yekunamata, ngatitore nguva yekuzinyima, ngatitore nguva yekuzvitemba, ngatitore nguva yekutendeuka, ngatitore nguva yekugadzirisa marelationships edu one with another. Vanhu vasingaonani vanoenda kueffort imwe chete expecting kuti Mwari angatanda navo. Aiwa vana vaMwari, ngatitore nguva kugadzirira. Jesu anotora makore 30 kugadzirira kuita basa ramakore 3. 30 years of preparation to do a 3 years work. Nemaka yeze kept yekugadzira kwamuponesi wedu Jesu 30 years achigadzira chero vadzidzi. In 3 years time the world was redeemed. Mataito dzidzi epasi rino akanga atogwa naSatani akatogwa zvekare. In 3 years the degree of the preparation was given. Moses at 40 years anotiza waenda kuMidian, odaidzwa naMwari kuti atungamirire vaIsraeri. 40 years ari mukati megwenga achigadzirirwa naMwari kutungamirira Israeri. Apera kugadzirwa naMwari akanzi chitungamirira Israeri. Ende parte kugadzirirwa kwake kana muchiverenga pana Exodus chapter 3-4 munodzidzani kuti gore mwezuva ari kufudza makwai. Hanzi ari muHoreb, makwai ake akaenda on the backside of the wilderness, aenda on the backside of the wilderness. Paakamatevera bhaibheri rako nerangu inotiko, akanoona gwenzi rakanga richipfuta asi gwenzi risingatyi, akahwedera pariri. Inquisitive Moses akada kunoona kuti pane chii toda kupikisana nechemistry nemirayiro yezvatakadzidza. Moto uri kupfuta but the acacia wood is not burning. Mwari akati usahwedera. Nzvimbo ino itsvene nokugadzikwa kuti zvinochidzokera ndoda kuno kushandisa kuburitsa Israeri. Pawakangwauraya muEgipita waisiya kuti zvinoitwa nemilitary strength. Saka wakatiza kwaFaro for 40 years ndandiri kukugadzirira. Nzira yaMwari yekumugadzira haana kumuendesa kunova leader sezvaakanga ari kwaFaro, akanomuitisa a humble shepherd kuti adzidze humility, adzidze kuteverera, adzidze kuvimba naMwari. Climax of it all, God appeared before him in a burning bush. Akatiko zvinouraira. Vari kutiko tinoenderei tisina chokwadi chekuti tasangana naMwari? Tinoenderei tisina chokwadi chekuti Mwari ari kushanda nesu? Don't be in a hurry. Kakawanda tine speed yakawanda. Saka kuinda kwaJesu kudenga achinogadzwa was the right time kuti iko mweya mutsvene muchikamu chake chekutanga adugwe panyika. The Pentecostal outpouring was heaven's communication that the Redeemer's inauguration was accomplished. According to his promise, in Luke 24:49, he had sent the Holy Spirit from heaven to his followers
as a token that he had, as priest and king, received all authority in heaven and on earth, and was the anointed one over his people. From Pentecost, vakomana vakabuda. Nemagaya kuti vapfekedzwa simba. Chapter 2, 3,000 are baptized. Wofamba woenda chapter 4. 8,000 are baptized. Wofamba woenda chapter 5. Avachaverengeti. Kwai vakanga vakawanda. Multitude and multitude. What has made the difference? Chapter 2, 3,000. Chapter 4, 5,000. 8,000. Between chapter 2 and chapter 4, we're in 8 weeks. Yes. 8 weeks historically. Can I consider the historical time frame? From chapter 2 to chapter 4, 8 chapters. Mababa is around 3,000. Moega 5,000 in 8 weeks. What has caused a difference? The Holy Spirit. Now you know that they are now hard, no people. When the Holy Spirit takes over, Amos says, behold, the days are coming, says the Lord, when the plowman shall overtake the reaper, and the treader of grapes, him who sows seed, the mountain shall drip with sweet wine, and all the hills shall flow with it. Amos chapter 9, verse 18. Amos, kana muyamchena achikabuka, kwai mazuva ari kuuya, apo uyo wakabata gedzo rokuzara, kwai achaovateka unokohwa. Zvinoreveiko? Kureva kuti nguva yokurima inoti yasvika. Anenge ari dzokurima paari kuinda anenge ari mumunda anowana kuti masitake haasati apera kumenyiwa. The plowman has now overtaken the reaper, which means maseasons haachagoni kuverengeka nemhaka yethe abundance of the harvest. Kana Amos akatarisa anoti mumakomo yakaona muchierera zvinzizi with sweet wine. Ari kuona makomo ari terrace pamusoro pacho pakadyarwa magrapes. Asi nemhaka yekukura kwegoo mamwe magrapes asati atanwa kuti ainde kuchisviniro, ava kutotanga kuzvisvina pamusoro pemakomo achidripa waini zvishoma nezvishoma kudzimara pamusoro pegomo. Ivhu ranyorova kudzimara pava nenzizi dzamagrapes to suggest abundance yemagrapes. Mwari ari kuti kwatiri vana vaMwari pano paChibvuti camp meeting, kana tikatsvaka Mwari tiri panapa, God the Holy Spirit akanaya pamusoro pedu, taakuenda kubasa raMwari kwese kwatichatuma naJesu, tichashamisika, gohwo richange rakakura, vanhu vachatendeuka. Basa regore rino tainda kunoshanda, mweya mutsvene achitiperekedza, vachatendeuka, vanofanira kuwanda kupfuura vari pacamp meeting ino. Ndozvokudenga. Hatirambi takaungana pano, tichatoda imwe campsite, tigoda imwe nemhaka yedhe abundance of vanhu vachatendeuka. Yatosvika nguva yekuti chero vanoti pamastand nemhaka youwandu hwevanotendeuka havagoni kutiwanira mastand, havativengi. Yasvika nguva yekutanga kuita machechi emudzimba nemhaka yekuwanda kwegoo. Unenzeve dzokuwangawe zvoreva mweya kuchechi vakomana. Mweya mutsvene nekuwanda kwake, the intervals of seasons are going to be broken. The natural laws of evangelism are going to be broken. Hapo vakomana vanokuudza kune nguva yekugadzira ground, violent preparation, our evangelism cycle. Hapana kana chakaipa pairi. But let's be ready. That cycle is going to be broken. While tichifunga kuti tiri kuenda kunogadzirira ground, tisati taita maeffort, vanhu vanenge vachitibvunza kuti rubhabha tizoguripo rini. Tiri kupinda munguva iyoyo as a result of the coming of the Holy Spirit. You know the saying, John 4 verse 35. Munoziva chirevo chinotiko, mwedzi mina pakati pokurima nekukohwa. Kwai ndo zvinoita shumo yenyu.
asi ndinoti kwamuri, wake up, mukaipa hope, tarisai around you. Minda yatoibva yamirira kuchekwa. Saka ndinoti kudiniko? Kwaichiregai kumirira nguva iri kure. Kwaingotarisai around you. Minda yamirira kuchekwa. Vara riri kushandiswa naJesu ari kushandisa vara rokukohwa, ari kushandisa vara rokuisa sikera. Ari kutiko musamirira 4 months vanapita. Time is now. Vamwe ari kuti it's eschatological. It's in the last days. It's in the later days. Jesu ari kutiko it is now. Saka Jesu anokorekta wrong view yavo. Anoti kukohwa kunofanira kutanga iko zvino. Kana ukaverenga Joel 3 verse number 13, shoko rinotiko kandai jeko renyu nokuti kukohwa kwaibva. Kana ukaverenga Marko 4 verse number 29, Jesu anotiye as soon as the grain is ripe, he puts in the sickle because the harvest has come. Paipa anongoona kutiko mine aibva, paipa karepo anokanda jeko rake kukohwa kope. Teererai vanhu vaMwari, tikanonoka kucheka panguva yokucheka zvinowira pasi, hazvisi nyore kunonga nangandi dzezviyo dzawira pasi uchikanda mutswanda. Zviri nyore kucheka chichiripo. Ellen White anotiko basa ratisina kuita panguva yorugare tichariita tiine misodzi pamatama. Zvikanzi nezuva iroro ndichasimudza tabhenekari yaDhavhidhi yakanga yakawira pasi, ndigoigadzira payanga yakaporomoka. Ndichasimudza zvekare maruins ayo ndoivaka patsva sezvayakanga yakaitawo mazuva akare. Kuitira kuti kudiniko? Kuitira kuti vanhu vaMwari vakasara paEdom navose vavaHedheni vanodaidzwa nezita rangu ndo zvinotaurwa naMwari. Mwari ane vanhu vari kuEdom, Mwari ane vanhu vari munyika dzavaHedheni, mune vanhu muAfrica, mune vanhu kwaunobva. Mwari ari kutiko kana ndautsa zvekare matongo aDhavhidhi anga akawira pasi, ndicharangarira vanhu veEdom, ndicharangarira vaHedheni. Takaona madzisha akanga ari pano namazabhuku akanga ari pano. Umwe zabhuku umwe noumwe seri kwake ane vanhu vakawanda vanoda kuponeswa. Asi Mwari otiko ndotanga ndavaka matongo atabhenekari yaDhavhidhi yanga yakawira pasi. God needs to repair his church. Because now Jesia haapiti kana kutonora. Kuzvikuta chete, mawara chete, kwai ndakapfuma. But Mwari anoti uri murombo wokupedzisira. Kwai ndinoona Mwari anoti Laodicea uri bofu. Laodicea anoti ndinogona fashion, ndinogona makeup. Saka uchiona vachingoita basa rekukomentana, you are smartly dressed. Kuzimara varume varashikatika, unohwa vachiti kumukadzi womunhu sketi yenyu inokufitai. Munhurume ari kukomenta about sketi yomukadzi womunhu. My critical question is, inoonekwa kufita papi? Ndoda kuti undiudze pawanga wakatarisa pawaona kufita papi. Saka ndichamutsa tabhenekari yaDhavhidhi yakanga yakaputika. Tinofanira kugadzikwa vanhu vaMwari. Tinofanira kuenda pabhatizo raMwari Mweya Mutsvene kunokurwa tsinga dzinoshusha kuti tigone kufanira mabasa makuru aMwari. Kana Mweya Mutsvene asi kuvanhu vaMwari, ungomwa hoga pamaefforts edu, barrenness until the Spirit comes. Isaiah 32 verse number 13 to 14. On the land of my people will come up ponds and briars. Yes, on all the happy homes in the joy of city. Our commander and our John chapter 1 verse number 16 and 17. Isaiah 32 verse 13 na 14. Itaizokuwa mchimanya. Kwa inezuwa iyo pavanhu vangu munyika yevanhu vangu pachavana mimba, pachavana utumbambera. Nyangwe nepamisha yose inofariwa mukati meguta pakati pevanhu vangu, they will be so. Verse 14 nemhaka yei. Verse 14, yes. Nokuti imba yamambo ichasiyiwa, guta rina vanhu vazhinji richaita dongo. Chikomo nenhare zvichashanduka, zvichashanduka mapako nokusingaperi.
panofambizi namafuro ezvipfuwo kana mweya mutsvene asipo hama dzangu dzinodikama nyangwe chechi yanga iri bustling will be deserted. Backsliders vabhatidza vachibuda. Nyangwe nzvimbo dzamatawa paifanira kuwanikwa oil panenge pasina, panenge pava nevarevi venhema. Mufaro wamadhongi, nzvimbo dzevanhu vaMwari uchava mufaro wamadhongi edondo nemafuro emombe. Asi paigara vanhu vaMwari. In the absence of revival and reformation, machurches edu anova nzvimbo dzinofura madhongi. Verse 16, Tapera Joel. Barrenness until the Spirit comes. Kana mweya mutsvene asipo, nyangwe macheya akanaka, zvose zvakanaka, denga kana rakatarisa rinoti mufaro wamadhongi. Verse 16 and 17. Ko zvokudya zvina kubviswa pamberi pedu, zvomufaro nokufarisa paimba yaMwari wedu here. Kana mweya mutsvene asisipo, zvekudya hazviwanikwi mukereke. The storehouse is always empty. Kugara tichidaidzira macollection. Kana mweya mutsvene asipo, there is financial bankruptcy in the church of God. My appeals also are about resources. Stop a bit. Waisinyaya kuti resources hawana, chisipo ndi Mwari mweya mutsvene. Kushaikwa kwema-resources ndo evidence yekuti the Holy Spirit is not there. Hence barrenness. Verse number 17. Ngeudzorera pasi pamavhinga adzo, Kana mweya mutsvene asipo, matura aparadzwa, tapi dzaputswa, zviyo zvafa, yava drought, zviyo zvafa. The barns are broken down, for the grain has withered. But I thank God. Verse 32, verse 15. When the Spirit comes. Kana mweya mutsvene auya vanhu vaMwari. Kana mweya mutsvene aita seiko. Hazvina mhosva takauya tiri matongo, hazvina basa ichi. Takauya tisina chiro, hazvina basa ichi. Yakanga iri mhaka yekushayikwa kwaMwari mweya mutsvene. But when the Spirit comes, verse number 15, when the Spirit comes, verse number 24, Joel chapter 2, what happened? I'm excited about this. Yes, Sangano Ramai, Arizorambi barren. Amen, Sangano Ramai. Hatizorambi takadaro. Ika inga tiseka, ikadai wao. Adamtara. Vanhu vanozvikuza, yes, vangadaro kana mweya mutsvene asatauya. But when the Holy Spirit comes, verse number 15, Isaiah 32 verse 15. Kusvikira mweya mutsvene uchidururwa, kusvikira mweya mutsvene uchidururwa pamusoro pedu, uchibva kumusoro, oh yes, renje rikaita munda unobereka zvakanaka. Renje rikaita munda unobereka zvakanaka. Camp meeting inoti kudiriko. Kusvikira mweya mutsvene achinaya kubva kumusoro, renje richava munda unobereka michero yakanaka. Yes, verenga. Nomunda unobereka zvakanaka yanzi dondo. Koi kana panga paine munda unobereka zvakanaka, richava sango. Panenge pasina mageti. What a promise. What a promise. This same church, iyo inaodesya iyi ndo pari kugadzirwa naMwari. The last day crack squad ndo pane chikwata chacho, the final generation. Vachatemesa Satani musoro, achahosira the fields of God. Ichochi chikwata ichi. Usatamba zvako uchiona vachitupika nearthritis, vachitambudzika neBP. Aiwa, imomu ndo muchabuda zvigwagwagwa zvedenga. Only when the Holy Spirit comes can somebody say amen. Oh yes. Chawa mazuva acho wakomana. Chawa mazuva acho. Iwa juwe na chawa. Kwa ikudinga juwe. Verse 25. Verse 24.
mapuriro achazara neziyo uye zvisimiro zvichapakuma waini namafuta. Sangano rinoti kudini? Amen. Why ma threshing floor? Kurabu kupurira pachazara wheat. Nepanoisikwa wine. Why pachavane kupupuma? Overflowing of new wine and oil. Why? The Holy Spirit has come. Verse number 25. Vitakudzosera izve makore amakadzirwa nemhashu. Why makore amakadzirwa nemhashu? Why ndichakudzoserai? Vakomana torangarira kusekra mazuva emazunde. Kune zunde. Ini pano senzidini. Wakanda uri moto mpani. Prayer bell yacho inorangarira tenderedzwa rakaitwa kumatiri. Vanhu vaMwari vachinamata. Imwe nguva paita dhimoni raneta 2-3 days kuchinamata. Vanhu vakabatana maoko. Akanga achitungamirira akati hama dzangu dzinodikama tava kuda kuendinza Mwari. Kana vose kana uripo uri kana une chivi chaunoziva chaunacho, ibva padenderedzwa rino. We are engaging God. Denderedzwa rakutanga kuita diki. Varume vakabvisa maoko vakaenda kumisasa. Tichasvika munhu waMwari panguva. Tisamhanya muzvinhu zvaMwari, zvinhu zvedu zvisina kumira musho. Maoko ane tsvina hazvichaiti. Aya vana Ananias naSafira vakafirepi? Havana kufira kuhospital, havana kufira muloji, vakafira muchechi. Nguva yacho yasvika. Agarai pasi vakomana tinamata. Agarai pasi tinamata. Kana ukaverenga Ephesians chapter 3 verse 20. Zvino kuna iye. Verenga shema. Ephesians 3 verse 20. Verse 20. Zvino kuna iye une simba rokuita zvikuru kwazvo. Zvinopfuura zvose zvatinokumbira kana zvatinofunga nesimba rinobata mukati medu. But how do we connect to this power? Now kukoka mangwanana. Yese wali kubhabhatizwa. Nokukumbirai kusiko zvinomufambe nzira kunomberi ndichitaura mashoko. Na vose vanoti ini ndasvika pamugana. Ndakukumbirai kuti mufambe henyu muchiuya kuno. Ndichitaura mashoko kupedzisira. How do we plug into power? Varume vaviri vakaita a speed competition. Vanofamba izvoni muchiuya. Vakanga vane mota dzavo mbiri. Umwe akanga ane kamota kaAnglia. Munokaziva zvimota zviya zveAnglia zvanga zvagadzirwa 1967. Ndocha akanga anacho. Akaenda nacho kumakwikwi. Umwe akanga aine Toyota Corolla. Varume vavira vakatoda kuita mujaho. Kuda vaibva Buruwai vachienda Harare. Umwe ane Corolla, umwe ane Anglia ya 1967. But it's obvious weAnglia haina kwaanosvika. Vakabuda vakananga Harare. Pasina nguva chaAnglia icho, the Toyota is training. Akandofika hazina kugara zvakanaka. Akadjasta siti rake, akadjasta bhandi rake, akatsikidira accelerator. Avo vasvika pazhangani. chaAnglia chiri mberi akati ndombata pagweru. Kunosvika pagweru akawana weAnglia ari kurifuela. Zvikanzwa pane nguva yakadii shamwari wava panapa. Zvikanzi ndava ne 30 minutes ndava panapa. Ndangomira kuti ndirifuele nekukumbirira. Vakarifuela. Vakasumukidzana. Uchiwadzisiskidza Toyota ichipenga pasa. Munoiziva Corolla zvainoita iyi. Guruva rikati tsvete tikabuda. Kunosvika kunana konsela kuya uko. chaAnglia chava kuvinga tollgate. Kwekwe wa.
mahwa Anglia ilimbe chekutu Norton chapaka Maharaj weToyota ndokuzosvika kama reduce secret yemota yako tikaitiri kukuneta ti tikaayo washamani chero newewe Anglia necorona zvafamba sei zvikanzouya kuno ndokupainda naye kubhutirekto kubhoneti ndokunokwadabura kunodongorera kudaiwo the body iko iAnglia kashepi zveke Anglia zvimavhiri zvitete iAnglia but kunotarisa injini yakaiswapo Benz C-Class ya 2022 ndo secret ndo valvara bonnet. You can be free unogona kunge usina simba ndaona vana gogo intombi dzaseziyoni idzi dzationa vasikana vezayoni vana mai kunaka vana gogo kunaka iri kuvaona sekuru varipo ka yes uko mumdala free but paakutorongedzwa Benz C-Class engine nekorola yako haubva pasi kuchero munhu 1 but neAnglia yavo ma1000 achapinda baba vangu pataka vabhabhatidza mushure mekuva namatira for 27 years finally he got baptized. Vanhu vemurwa zvekwedu vakati kwatapera kunotoita ngozi chete kunoita mashura kati mashura zvikai murume uya wokutamba boxing apa patito my father was a boxer munzai muroseyo anga ari murovi mukuru akapapatidzwa mudhara iyo akazofa ake 4 years later daidziona dziri muchimba yakaisa maoko saiso a boxer baba vedu vaikuudza kutiko mwanangu ndiorova munhu zvokurevesa ende vairovesa zvechokwadi vakakurova panapa ukavapa ukamuka ukanomira kudombo vakakusikidza vari panapa unoridza mhere uri but muna Jesueboxer surrendered akaiswa injini itsva maita zvenyu Mwari ari kutomaunda injini tsva mamuri iti amen. Yes secret hamusi kupinda murodhi muri kaAnglia vanhu vanenge vachiona kaAnglia vachiona chimusoro chache but speed yacho. So Christ is mounting a new engine, the Holy Spirit. Vari kuhere kwandi pastor nangwe ndauya pano ndiri kaAnglia I need a new engine. Simuka wamemetoka kana vari kushamwari dzangu dziya vari kutiko pasaka ini ndasvika pazvaguma I want a new engine. Vamwe vachimira iwe ndinoda kuti uye kuno kwandiri uya kuno kwandiri unomira uku uri kuti Mwari ndoda kuti Mwari avhure njira pavhara nzira iwe ndokuda uku unouya kana uriko nyange uri 1 uya uku Lord mashavira muri kuti namatira ini mamuri apa. Thank you, my sister.